vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai yo zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 43 years ekuberekwa, ndigere zvangu mu3rd marriage yangu. Saka ndakati ndaroorwa apo pandainge ndichiri kuchikoro, then pakabva pazoitika zvakaitika izvo zvakazokonzeresa kuti inini nefirst husband yangu tinge tichizokonana. Zvakaitika ndezvekudai so ndakaenda ndikabva ndazonoudza best friend yangu about umwewo murume ainge achindinyenga, ainge agerewo muraini imomo umo mandainge ndakawanikwa. Saka best friend yangu yakabva yazoenda ikabva yazonoudza mukadzi wemurume uya uyo ainge achindinyenga, but murume uyu ndainge ndisingatombomudi zvachose. Saka mukadzi wacho akabva azouya ndokubva azotanga kupopota, ndokuzonodzingwa kwandakazoitwa mu1st marriage yangu ndichinzi ndainge ndiri pfambi, but ndakarwadziwa. Asi sezvisinei ndakabva ndamboti rekedzai ndinge ndichimbodzokera kumba, ndokubva ndazodzokera kumba. Saka baba vangu vakabva vazogara neni pasi vakabva vanditi dai wambodzokera kuchikoro, because at that time ndainge ndichiri ne16 years. Vakanditi uchiri mwana mudiki, dai wambodzokera kuchikoro then wozoita zvako zvewanano later on wati kurei. Ndokubva ndazoti ehoi baba zvakanaka. Ndopandakabva ndazodzokera kuchikoro ndakatotangidza kutoti form 3 because form 4 yacho ndainge ndakafoira masubject ose. Ndokubva ndazoita hangu form 4 yangu yekunyorera, ndokubva ndapasa zvakanaka nakapaya. Saka baba vakabva vazotaura nevamwe vatete avo vainge vachigara muHarare. Ndokubva ndazouya ndikabva ndazotanga kugarawo muHarare ndichienda kuform 5 neform 6 yangu ndakazozviitira ndava muHarare. Ndakabva ndazopasa ende bamukuru murume wavatete vakabva vati aiwa mainini ava vane chipo uye vane shungu dzekudzidza, saka chimirai tinge tichingoita that sacrifice yekuti tinge tichivaendesawo kuuniversity. Asi mari ndo dzakabva dzazoramba kutamba, ndokubva ndazoenda hangu kucollege. Saka kucollege uku ndo pandakabva ndazowana diploma rangu, ndokubva ndazotsvaka zvemabasa, ndikabva ndazobatsirwa nabamukuru kuti ndinge ndichiwana basa. Zvino ndakazoti ndawana basa, mwana waboss wangu, since inini ndainge ndiri secretary waboss zvekare ndichishanda sekunge personal assistant, saka ndaigara ndiri kukumba kwaboss wangu. Ndokubva ndazongotanga kungopfimbwa nemwana waboss, iye ainge achangobvawo mukufirwa nemudzimai wake. Saka ivo mudzimai waboss vakabva vazoti kwandiri, iwewe sezvo mwana wangu ari kuti anoda iwewe, dai wangomubvuma sezvo ari munhu ari pakuchema. Saka ndakabva ndapinda into that relationship pasina kana zvimwedzi, ndokubva ndatopinzwa mumarriage nemunhu ainge ari pakuchema. Kugara nemunhu anenge achangobva mukufirwa haisi nyore hama dzangu, because dzimwe nguva so taikwanisa kutoti kana tiri panguva iya yedu tichitamba mutambo wedu webonde, dzimwe nguva waizotonzwa ototi Susan not a real name unondiitira. Saka zvinhu zvekuti zvaindirwadza because Susan uyu ndo rainge riri zita remukadzi wake uyo wekufa. Saka I just felt so much bitterness mumwoyo mangu, ndichitanga kutoona kutoti panapa I was being replaced. Semunhuwo ainge akakurira kumusha, ndainge ndiinewo dress code yangu yandaifungidzira kuti ndiyo dress code inokufanira kuti inge ichingopfekwa nemukadzi wemunhu, nemukadzi anozviremekedza. Asi ndakati ndatanga kugara naye akambonditi I do not care about what you dress, but with the time pane pamwe patikamboenda kune imwe cocktail party, ndokubva tazobvako munhu achindituka tainge tisingatombotaudzani, because zvakaitika ndezvekuti inini I knocked off and I went straight home. Iye ainge amboenda zvake nemafriends ake somewhere else. They just wanted to see this other house that they wanted to buy, since ainge ari into real estate, kutenga dzimba achitengesa. Ndokubva ndaenda kumba kuya, ndokubva ndagadzirira. Ndakatopfekawo dress rangu randainge ndichifungidzira kuti this is the best, this is the best. Asi takazoti tava kucocktail party kuya munhu akangonditarisa kudai, ndokubva atotanga kutondiavoida. Takazoti toenda kumba, ndikabva ndamuti ko manga muchindi avoida kasi munonyara neni here? Ndokubva anditi eye
you are very embarrassing to be around right now. Ndanga ndiine mabusiness partners angu apa iwewe wanga wakapfeka mazihembe ako ekumusha, but mukoma dzainge dzitoriwo hembe dzandakatoenda kutonotenga. Back in those days kwainge kusati kwava neizvi zvemabotiki, twaingovawo tuma small shops, but kwandakaenda kunotenga hembe idzodzo dzainge dzichitodhura mukoma. It was worth someone's salary, but ndakatukwa ndikashoropodzewa ndikanyadzisiwa. But during the cocktail party painge patori nevakadzi vakati vakatouya kwandiri vachitondibvunzawo kuti party dress racho randainge ndakapfeka ndainge ndaritenga kushopu ipi, because some ladies they were impressed kuti I was looking formal but at the same time I was looking very good at that casual place where we were. Ndakatukwa ndikanzi unonyadzisa. Ndo munhu paakatanga kuti izvezvi dai anga ari mukadzi wangu, izvezvi angadai akanyatsokupfeka hembe dzekuti dzinofita. And being in that environment yekuti unyatsokuziva kuti I am someone else replacement, and munhu wacho wandiri kureplace akafa, zvinhu zvinorwadza, because kana uchikompita hako nemunhu anenge achiri mupenyu zvinoita sekunge senani, but nemunhu akafa zvinenge zvorwadza. Mukoma murume akatombopika kuita 7 days asingandibati, asingarari neni. At that time nhumbu yangu yainge ichikura, saka munongozivawo kuti mapregnancy hormones anoita sei. Saka nebitterness yandainge ndiinayo plus the rejection that I was facing, ndakabva ndazotanga kubata vana vemurume Raf. Iye nelate wife yake vainge vakaita vana vavo vaviri. Vana ava ndakabva ndazotanga kuvabata Raf zvekuti nanhasi uno if I just think about it, dzimwe nguva ndinombotanga kuchema, because nanhasi uno vana ava vanondifarira. Each and every time vanogara vachindifonera vachingoti mainini, we miss you, when are you going to come back? But ini kuti ndinge ndichienda kunofesana navo vana ava ndinonzwa ndichizvinyarira zvekare, ndinonzwa ndisingakwanise kuti ndinotarisana navo vana ava, because chakaitika mukoma ndechekuti ndakavaisira mushonga wemakonzo, then vana ava vakabva vatodya mushonga wemakonzo, ini ndokubva ndazobuda paya. But the fortunate part about it was that musikana webasa, our maid, ainge ari our maid at that time, ndiye akabva azoona kamwe kacho kadiki aka kava kupupuma furo, akabva azongofonerawo baba vepa next door sezvo ndainge ndasiya foni yangu. Then vana ndokubva vazomhanyiswa vakabva vazoendeswa kuchipatara. Mukoma, that is the great sin that I did. Sezvo ndainge ndakazvitakura hakuna sezvo ini ndainge ndakazvitakura hakuna kana akambofungidzira kuti inini ndini ndainge ndaisira vana ava mushonga wemakonzo. What I did was that ndakaita sekunge vana ava they had tried cooking for themselves, then vanhu vakangofungidzira kuti vana vakangoita that mistake yekutora mushonga wemakonzo ndokubva vabika. Unfortunately the maid akabva atodzingwa basa. Nanhasi uno handizivi kuti maid uyu aripi, kuti achiri mupenyu here kana kuti akasotofa kudhara. So that is my own confession mukoma. Kukabika chikafu ndikabva ndapa vana vemurume mushonga wemakonzo, and ndainge ndichitozviudza kutoti vana ava kana vakafa ndiko kuti iye akwanise kuzondida, because at that time he was actually showing me kutoti ainge asitomborina kana basa neni zvamu chose, and it used to pain me a lot kungoramba ndichingokompeyewa nehis late wife. Asi sezvisinei mukoma, mwana wangu akazoti ati yarukei, ndo pandakabva ndazongotanga kuita sekunge munhu who was losing their own mind. One day ndakangobuda pamba ndisina kana bhutsu ndokubva ndatanga kufamba. Mukoma, ndakafamba, this was for about 2 hours, ndichibva uko kwandainge ndigere nemurume ndichienda kumba kwavamwene. Ndikabva ndanoreurura kuti izvi ndo zvandakaita, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achiita like ainge achirasika njere. Then mukoma wangu vakabva vazopindira nyaya dzacho, because at that time mukoma pavainge vachiri vapenyu vainge vachikwanisa kubaya baya mabhatani akasiyana siyana, because vainge vari mupurisa, vaitova nenyembe chaidzo. Saka nyaya iyi yakati yada kuti inge ichiendeswa kumapurisa, then ivo mukoma wangu vakabva vazotsika. Mukoma wangu ava vakazofa last of last year, but at that time handiziviwo kuti chii chakaitika, but
that what I saw before I started to lose my mind, ndakangoona kumberi kwangu kwainge kuine vana vaviri vainge vachimhanya. Saka vana ava vakamhanya vakabva vauya apo pandainge ndigere ndichitoona hangu world. Ndokubva vana vaya vabva vati kwandiri, kana ukasareurura tikuda kukurova. Saka ndakamboignore. Umwe wacho manje akabva azotanga kuridza mhere achiti kana akangoramba chete ndinomurova. Ndokubva ndazobuda pamba ndichifambisa. Vana ava vainge vachitonditevera uye vachindiudzira zvekuita. Saka vainge vachinditi enda unozviripota kuna vamwene vako. Ndakabva ndazoenda kumba kwavamwene ndikabva ndataura nyaya yangu, sezvo ndainge ndiri munhu ainge achiita sekunge ainge orasika njere. Hakuna kana akambokwanisa kuzvinzwisisa zvimwe zvandainge ndichitaura. Saka murume nehama dzemurume dzakabva dzati uyu anofanira kuti ange achimbodzorerwa kuvabereki vake. Ndokuzodzoka kwandakazoita kumba ndikadzoswa paya marriage yangu ichizonoparara. Then after that mukoma ndakazoti ndarecover paya ndikabva ndaona kuti it was far much better kuti ndinge ndichisiyana nazvo, even though my parents vainge vachida kuti ndinge ndichidzokera kumurume, but ndakatya kunogadzikwa matare because mukunofeya ndakabva ndaudzwa neumwe wehukama hama yemurume wangu kuti vanhu vainge vakatondimirira, vainge vachiti kunyange zvavo vainge vari maKristu but vainge vachida kutoti tinge tichizomboifambira nyaya iyi tiende kuvauki tikwanise kunonzwisisa kuti chii chakaitika pavana. Saka feeling very guilty, I then decided kuti it was far much better for me to walk away. So mukoma ndokuzobuda kwandakazoita second marriage. Right now ndava hangu third marriage, but I am still facing that same challenge kuti in this same third marriage that I am in ndakabva ndazosvikawo ndikaona kuti murume ainge aine vana vake vatatu kudhara. Saka I am still facing that issue yekuti kana vana variko kuno kuSouth Africa, because ivo vanogara naamai vavo kuZim, kana variko kuno vanenge vachiita umwe musikanzwa wekuti ini ndinozosvika pakubhoyekana nazvo. So ndinozongozvicontrola nekuda kwekutya kuti kumashure uko pane zvimwewo zvandakamboita. Ndiyowo confession yangu iyi mukoma. Kana mukapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma, naimi zvakaoma hazvo vedu we, asi please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndakaisira vana ve-ex-husband yangu mushonga wemakonzo because I was feeling bitter apa nema pregnancy hormones ndo ainge ondicontroller apa. Murume wacho zvaita aindicompare nehis late wife. Nei, is it true vanhukadzi kuti mahormones emunhukadzi kana aine pamuviri anokwanisa kutomucontroller kutonosvika pakutozonoisira vanhu mushonga wemakonzo? Is it true? Please help us in the comment section. Regedzai tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini I am a young woman ane makore 22 years ekuberekwa. Saka ndiri kugara kuno South Africa namama vangu. All along ndainge ndigere zvangu kumusha, so I was the one who was looking after my siblings. Ivo baba na mama vaingowanzokuya kumba at least once kana kuti after 2 years, sezvo kuCape Town vainge vachiti kwainge kuri kure, vainge vasingakwanise kuya each and every now and then. Asi vaiti kana vakatumira mari then pamba paibva pazouya hama dzamama tobva tazoita izvo zvinenge zvanzi namama zvinge zvichiitwa pamba. Saka ndingatongoti inini ndini ndakavakisa imba yevabereki because I was the one who was looking after the house. Marital aiti kana akauya then I was the one who was looking after the house. Pose pandainge ndiri kumusha ndakangoita mukomana wangu one and I told him kuti ndainge ndisingadi zvekuti tinge tichizosangana pabonde, and I was actually looking after myself and I was a disciplined child. Zvimwe kuda inhauwo yechurch iyo yatakakura tichienda. But mukoma, now that zvandakauya kuno kuSouth Africa, ndakauya kuno kuSouth Africa muna December because vabereki vakati ndiyo nguva yekuti kunenge kusinganetse kufamba sezvo
sezvo ndainge ndisati ndakwanisa kuita passport, but now zvandava kuno ndakabva ndazowanirwa basa, saka ndinoshandawo pane imwe restaurant iyo inotengesa maseafoods. Mukoma out of nowhere ndakabva ndazongopfimbwawo noumwe murume. First of all ndakapfimbwa nemurume wemuno muSouth Africa, saka akabva anditi ainge asina kana kumbogara, akaona musikana akanaka seni, ndokubva ndamubvuma paya. I just thought kuti we were going on a date, sezvo ainge ongoramba achingondinetsa, ndokubva tazoenda out for a date. But kune zvakazowanda zvakazoitika ikoko zvekuti up until this day I still regret, because ndakarara naye mumotikari yake. But murume uyu I never had the intentions yekuti ndinge ndichizorara naye, but akangondibata pahuma pangu apa, ndokubva ndangotanga kungonzwa kadzungu, so ndokubva ndazongokaruka inini naye tava kutorara tose at the back of his car seat. Kubvawo ipapo ndinotoita sekunge munhu akatograduata pachihure, zvekuti kana vabereki vangu kana vakazofind out kuti ndo zvandiri kuita, vanokwanisa kutofungidzira kuti even when I was still back home ndo zvandainge ndichingoita izvi. But ndakatozvitangawo muno muSouth Africa, handina kana gore kubva zvandakatanga kusangana nevanhurume. But mukoma varume vandinokwanisa kuverenga zvaizvezvi vandadanana navo muno muCape Town, ende kudanana I am not talking about zviya zvokungodanana pafoni kana zvokungopfimbana then the relationship yobva yapera musina zvamunenge maita. I mean varume who actually took me to bed. Varume ava vanokwana ivo kuita 20, ende chava kundityisa now ndechekuti ndine umwe manje murume uyo wandiri kudanana naye, iye anowanzouya achidya parestaurant apa, him and his other friend. So the dude manje iye manje anobvako kuWest Africa uku. So this is the reason as to why I am really scared nedzimwe nyaya dzandakazonzwa apa. This was last week paakandiudza kuti he wanted me to visit him at his place, so he took me to this other house iriko kumasuburbs uko. Ndakati ndaenda kuya mukoma, it is a double storied house. From the outside itori nemaketen, and you can think kuti pamba apa panogarwa nevanhu, but when we went indoors takapinda nemukitchen, ndokubva ndaona kuti mukitchen mainge musitomborina kana chinhu. Then we went into the dining, the same as upstairs, kwainge kusitomborina anything, no property. Imba yose iyi haina kana property except for one blanket. Saka takabva tazorara pafloor, and the reason yaakandipa I don't know if it makes any sense at all. Akanditi akabva mukudzinga the tenants nekuti vainge vava kunetsa kubhadhara rent, but ever since that night that we slept at his mansion anongoramba achingoti handei kumba, there is something that I want to show you. Tinozoti kana taenda kuya we just end up tichingo make a love on top of that small blanket in that empty mansion. But now anowanzo kunditora maskati vabereki vangu pavanenge vari kubasa, tobva taenda kuya tobva tanorara tose. So I feel very scared nezvose izvi zvandiri kuita, but at the same time I feel as if I have no longer any control over what I think about. Anything that I want to do, I end up doing it. And ndinonzwa sekunge deep down in my heart munenge mava nekamwe kadhimoni kanenge kachindipfuurira kuti kana ukanyengwa usarambe, hazvinei nekuti munhu wacho ane mari kana kuti haana. I feel like I am really loose zvekuti ndakasvika pakuita bonde nefriend yababa vangu, and my dad, I don't know what he is going to say when he is going to find out kuti nerimwe zuva pavainge vari kubasa shamwari yababa yakabva yazongouya ichiti yainge ichida tools box, ndokubva ndazonoipa tools box. But pakunotambidzana tools box iyi ndo pakabva pazobva nyaya yose, because ndainge ndichitadza kurisimudza tools box iri because rainge rakazara mazispanera anorema. So ndakati ndakakotama kudaro ndo pandakabva ndazotongonzwa munhu ava kundibata kuzonocheuka, tainge tototsvodana tikabva tangoita bonde right there and there. So this is what I have been doing, and iziviwo kana kuine zvandinokwanisa kushandisa kuti ndidzinge kadhimoni aka kari kuita kuti ndinge ndichiita sekunge ndisina kukwana when it comes to dating all of these men. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hanzi kubva zvandakauya kuno kuCape Town, this is last day muna December, kusvika pari zvino hanzi
ndarara nevarume vanokwana ivo kuita 20 including shamwari yababa vangu. Yo, zvakangoma hazvo vedwe, asi ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvimwe kuda akatoganyirwa zvake mwanasikana uyu, ngatimubatsireiwo mucomment section.